wazoshanda amo warwadziwa amo warwadziwa amo warwadziwa amo warwadziwa amo warwadziwa amo watodamba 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 amo wazodamba amo wazodamba amo wazodamba amo wazodamba amo wazodamba amo watodeta amo watodeta amo watodanga amo watodanga amo watodanga amo watodanga since mupenyu imba iyi yandatanga kuvaka iyi yakakura ndiyo inei. Ima room mangani? Ine 11 rooms. Maverenga sisi kulubeni. Mugaraji guys for the people. Toverenga chiti 11 ngati ndibatsirewo vari comment section. Garage muri siri. Ati kuoverera uti kupindwa. Vanopindwa nemota. Ayo kani toti. Ngativerengei tose. Uyai kuna mashemarezi. Iwenda kushika. Enda kushika kuti. Kulubeni. Haisi 11. Mutoverenga tichiti 1 room here. Ndikuda kuti mundiudze because munopinda mota apa I 1 room. Atoziti 2 here. Tosaka toti kuti. Ndangotauri maroom. Saka toiti mangana. 1 room. Saka toiti 1 room here. Yandirangobatane. 1 2 kai. 3 kai. 4 kai. Handiti 4 5 kai. Koma panti anoverengwa here. Yandiru. Saka uitiverenge. Tatapashi. 5. 1 2 3 4 5 6. Ko inonzi lobby inoverenga. Handi yakadaita like. Sakurubeni. Tatapa 6. 7 kwazi mamugari vanhu vavo. Ilobby 7 8. Koma tedza anoverengwa. 8 9 10. Ko passage inoverengwa here. Tapa 10 kamu. Passage inoverengwa. 11. Alright. Sakubika mjanya. 12, 13, 14, 15, 16, 17. Zvimwe zvitokwa zvoverenga. Bore ngati. Ndingatibatanidze 8. Sanga ndinga wale maroom mahombe. 1 2 3 4 5 6 7. 17 maroom here sekubika. Saka 7. Ningi 17. No wonzi. 1 2 3 4 5 6 Zisingaverengeri mapasseji sekurubeni makuda kuchita. 9 10. Toti 1 2 3 4 Koti vaverenga madhoo. 6 7 8 9 10 11 12 13 14. 14. 14. Iwe verenga Ndo madhoo 14. Ndangobatanidza matoko ndamumabatanidza. Maruma zvakaita zvidoko ndazvibatanidza. Alright, izvi zvakaita sendangozita 1 ichi. Kuita 1 room yakadai. Iyo ndikaita 1 room yakadaro. Ndangoita 1 room yakadai angotora chiri kuti. Ichi ndingangoita room yakadaro. Asi tora chokwadi ndo one of the biggest house yataita. Chokwadi ndo 1. Asi takuda kutaverenga makamuri chayo. Ubudzungudza mzoshi. Makamuri. Aiwa, iyo vari kuiona kuti imba yakakura zvinofadza kuti ino zvaverengwa yapa musoro tora kuti marumu mangani. Because hatizivi kuti marumu mangani. Inopindwa mwasvika 17. Hazvisi kusimuka mudenga zviri kugumira pasi labi papa. Handiti. Zvakaita sezvizvi zvima uyu zvinoiswa pano pachaswa linduka uku zvachisi kusimuka icho hachisi kusimuka for miss you. The people of the station they miss you. Zvimbirwa nenzungu. She's guys. Pike heti. Mwana wechikoro wodzokera zvese kati kufadza Mulungu. Fadza mutengi weheti. Fadza muchidera zvemuchiti le fadza mutengi weheti. Re moti re fadza mutengi weheti. Fadza mutengi weheti. Yangu akatsamwa akadiko. Fadza mutengi weheti. Ekiwetu kudzora chikoro. Guys, ekubhenzo vari pana bata chimbola edu dzungu kuti ba break batati toshandisa edu miki.
semvuri yapaona papa tiri kuno uko kwatiriko kune imwe project kana ungatipa na sekuru beni aupa yakuno chimba chana sekuru beni kuti chana babatanya makationa mukatani bokuratidzei because mukatani bokuratidzei mane jangirisi idzi mvura dzavo dzavari kutoita kuti vange vachizogeza hosepipe iyi saka kunako kuproject kwedu kune matepi mutaundi matiri munomu kune vamwe vana vachiti vana sekuru benzo pamwe makavabvisa kubasa pamwe kaenda vakazoriwana zvejojo tengi eshiwa iyoyo aiwa ichokwadi vakazosvika mwari yakasvika zvakanaka kunge kana iye adhiraivha ndaitomudza kuti aiwa ona padenga pane chinhu ufamba zvakanaka nzengo miti tengi rinomarwa saka apa panoshandiswa ndekweboys panoshandiswa ekera mugotunda zvoda kutozosukwa then ihosepipe yacho ndo imwe yekuti kana mvura iriko zvayo vanoshandisa this hosepipe saka kunoku ndo zvandaitaura zvezva kuti vana sekuru beni kwavo manje kuri tiri kubhozi zvinhu zvavo zvinenge zvine kanzuru mukati saka ni kunoku pakati vanimuona kusaidi gondo kwatira kuzoenda kumba uko kumozonokuona ndikirikiti type of the brickwork inobuda mufoundation ichibuda apa zvachifanira kunoitwa approved kucancel zvese zvasvikana nasekuru beni handiti kam uyai timboona teyakunoka apa ndo patikatenderera zvedu apa Ona. Sekuru benzo. Pakudika kapi. Patakunda taiti yei. Pakashata panapa. Tata hadiko yedu kuti yakaita sei. Ichiwanza kuti magravel ndikati gravel nenda tata. Mimi matatu. Kuti magravel ndo ayo anokanya kuslab. Iye ndo hardcore. Saka ndo dombo rakasimba ratino isapa ndo rinozogarwa neconcrete yedu yatinozokanya nemagravel acho ndo magravel. Thanks nekuti correct. Boss ini ndakatonyora pa status. Ndikati gravel done. Aiwa. Ndiona manje kuti paya pane vamfava mwana unyasondifora pa WhatsApp angu ndinoga ndichiposta ma update epanapa. Video yega ndo ndisina kuita. But kune because kune mwana kunofunga kuti atite dzimba dzenitown. Ishiwa iyo. So it has anodzika pasi. Anodependa ndonga nenzvimbo handitika adependa nenzvimbo kumwe anoti 700 ndo 700 chi centimeters 70 centimeters 70 centimeters 700 chi millimeters. So manje kuno uku vanoti 950 to 1 meter. So panapa pakaitwa 1 meter ndinokuradza ma pictures acho ese pakaitwa 1 meter kudzika pasi from there 230 yako kuisa chi footing wapedza kwakutanga kudii kuchidhina redu foundation muzasi ndobva yazonzi nainspector ngaikwire mudenga ndobva yakwidzwa futi mudenga kusvika pamuri kuona apa ndobva yakabva approved zvikanzi now foundation yedu ndo mastandards atiri kuda muchiita muchiona uko yese ndo mastandards aidiwa because yanga iri pasi because even mukatasa kana kuveranda uko tosama muchiona nasekuru beni wanga akati zizi it was not easy because iwone uchifunga because kuno kuveranda futi yanga iri yakuno kuveranda uone kuveranda yanga itori muvhu saka paunozodzosera because iri resa risati ratsogadzirwa zvayo paunozodayo sange zvaizoona kuti veranda riri mukati saka nawo nasekuru beni wakabva wachitanga kuti kusimudza kuti inge ita sei ichina mudenga handika saka kwamukuona kunoko apa pasati patongopedzwa kuchikasvika zvakanaka apa pachazonyatsogadziwa poramiwa ndope right yapa right dzakero iri iveranda iri kauyatoni mwana kuzoona kuti yakakura kasi kana sekuru beni ndosaka mukuona kuti kubatika kwawo is not easy nababa kwaya kuseri na amwe ari kuseri zvakare saka unoona kunovuya so ino yamuri kuona iri ndo munenge mune mota muno umu amungozviona then wabva kudero saka mukuona kuti nikiri nedu yacho ni saka imwe leya redu rechitina chimwe chasara ichi ndo pachapinda chi concrete ndo madhimavhu amune muchiona ari kusasuku kwakamira izvi oya kunoku iyi isikalari iyi yamukuona inonzi sikalari iyi veranda iro iyi kitchen iyi yamukuona panapa iyi ndo dining iyi iyi ndo lounge iyi woenda amo ari kupo amalobhu mamwe mabedroom mamwe matoilets uchiuya uya nekusaidi kunoku mamwe mabedroom mumwe bedroom iro
2, 3. Bedroom. Nyamelo zvitondido imomo mukati imomo manditka. Mamwe mawadropu ndiwo ma-walk-in closets. Mamwe zvitoileti zvimwe zvihamene kokoko. Saka ni ndo kwatiri kunoko. Chingenga tiri kugokwe futi ndokwatiri handiti. Ningachiti kugokwe kwakasira kuita sei? Ndo yamukuona imba yeclient. Saka magraph akazopinda because tapedza brickwork yedu yato-approviwa. Takabva backfilling yedu inotendekwa yacho nekutanga. Tapedza iyoyo yobva wati go ahead then kwasanganisa chi hardcore. Hardcore yedu iyi tondodana zvakare. Tapedza hardcore ndikuda kudanidzira. Tapedza hardcore tanga totodera slab. I think vanasekuru bheni vanenge vangenga. Papakaipa. Panapa paishandwa kana kusvika kuma-10 dzeusiku kusvika kuma-11. So this one ndo project yandinoti ndo project yandinasonzwa kuti kana ndakazonyatsokugara nekumonita because ndinochiita zvokuti ndiri kuti uku neuku. Ana baba vatanga ndoti medhay iyo ndomboskipa kuno kunomboswera ndiriko the whole day. I think pakatanga kuzodira hardcore apa pandiwo pandasina mbozonyanya kuti ndaimboskipawo mamwe madays ndombozorora because taiswera tiri panapa chionesana kuti ndo malevels achoni here wamhanya kukanzirwa unodedza womboti ndizvo here kusvika vazoti approved. Takafara musi uyu. Takafara because pakashandwa vari mandibodi kurevere nhema. Saka panapa ndo patave pari kusiyiwa one course ndo the last beginning stage. I think inogwadza yasara. Saka vaya vaibvunza samukosi. Makadima mashamere ndinofara nechishuwo nemi nelong time sandambogumhuresai. Sekuru bheni vanofara, sekuru bheni varipo funga mangona basa ravari kuita ende chandafarira chinhu 1 kozi zvimwe zvese iyi haisi room kai chinotouya chipinda uko haisi kusimuka futi. Tozoona yasimuka because right now toda kunyira ine mene inda kuti amwabudi vanazvinhu amwa kuita party time amongorosa vanhu kupati time kuti amo kwachangamire mukumuonera arimo muno guys vanhu vati amo takamitira party last year did patikaita party amo akuenda chikoro ati chero ndanyati uyu amo ari apo aiwa tiri bata huro takadzoka zvabata huru anasekuru ndozvakati kuhwa sekuru bheni ukatodai zvozvi kana tiko midnight asi ndozvakuda uya zvipinde pabhara pinda. Saka sekuru bheni chiyo yaimutaure ndakukata yaimutaura ndotaurisa chokwadi ndinofara mashamari eni ndinofara chisuwo nemi vanzadzi dzedu vanomera shoko uko wera shoko long time uko ndinoti kufara vanzadzi mese mashamari eni mukumurisa mushoko shoko chete aiwa vese ndomboita vamwe vatozwa mutupuka mashamari enzi ndaikuvhunza vaneziziva mutupo iyo mashamari edu vanomera shoko kumira shoko asi kukuda dzingikani mukuna mungoti mutira shoko sei mukomanga mashamari enzi arikuva ese mashamari vanotitsigira vari matimana enyika tinokukwazisai shuwa chishuonemi aiwa rambai muchititsigira tiripo kusabudikira tiripo tengewo sisi vedu vasati vasvika padhuze vari kure nesu kuti vambopota vachimbotiposta pana pairwadza vambombotiposta asaiwa zviri kutifadza basa tiri kurova mungozvona basa redu tiri kuita aimaramba makatitsigira muri kuona kuti tiri kukurawo nemidhuri tichienda nayo hatirambe tichingovasara mauniform izvo zvinogadziriswa mane helmet yepo tisine helmet sederera mduze ndikuone mduze ichiregai ikatozokukanyira sederera mduze sederera mduze sederera mduze ndikuone timorosa vanhu aiwa tiriko taambodzoka tichimboona kuti zvatiri kuita kumabhuku uko ndizvo here tiri kutsigira sezvamuri kuita munozviona kuti tikukura pamabasa edu tiri kukura mangozviona kuti uko hatisi kuti efore tiri mutauni gokwe hatisi kumamisha mangozviona matepi amungoona kuti aripo
nezvatiri kuita zvese zvinovapuruvhiwa ndezvimwe zvekuti tinogona kumbomirira mazuva maviri takamira kuti inspekta auye votimakira tosimudzira mberi nebasa. Saka zvirova kuti kana chinge tiri palevho iyoyo takura paprojekti yedu kana pakuzviita tinenge takura. Benzo.